Pamusoro vana baba, pamusoro vana amai, yasvika nguva yekuti tivhure dare zvepamutemo tichingamidza changamire kusvika kwavaita. Vana baba tichakumbira tiisire dare rekuti Takuenda kuzororo tinofanira kuita zvinhu zvakanaka. Muzororo mine muyedzo inouya novamwe, muzororo ino miyedzo yaunogadzira iwe. Iyozvi patinoti takuvhura dare muna 2023 date riri musi wa 6 January tinotonga dzimwe 8 musi wa 8 tinotosangana nedzimwe nyaya itsva dzamunenge mapara muchi muvillage kana kuti mamumwa wawa public shouting inenge iripo kubatwa nevakadzi vevanhu kunenge kuripo kutukana kunenge kuripo kwakawandisa chaizvo zvakanyanya toti wawa watukana vanhu kwete kuti muromo muridzi wavo ende hunhu muridzi wavo saka vanhu ngatiitei zvakanaka tizive zvazvinoita mukurarama Saka ndokukumbirai ndichiti tiende kuita zororo rakanaka rakanyarara tichibva ipapo tichienda kumapuraimary tichienda kumavhoti January iyeyu kana iri February tongoita mavhoti zvakanaka zvino runyararo zvisina dambudziko musagadzirane mazita ekutumidzana mazita kozi yavamwe vanhu vanongomitisa vana vanhu vachimitisa vachiti ah zvano basa rese Dai anga ari wako mwana anongoenzerwa achisiiwa unonzwawo sei? Kungoenzera vana vevanhu munonzwa sei imi? Kungonakidzwa nokungorara naye uchisiya. Kuzvara kunodzimba. Asi wongorara naye ubva wangomusiya. Ngoti andamuonera chete zvai zvangu zvaita sei? Zvaita. Unofanira kuzvinzwawo nyasha. Kuzvara kunoita sei? Kunodzimba. Saka tofanira kuti titarisewo vana vevamwe. Zvikangofanira kuti mwana wako kuona achiita zvakaipa akaonekwa nomumwe munhu anofanira kuwana munhu anomutsiura. Zvinogona wakutsiurwa mwana wako wakutanga kutukana kuti baba varipo vakavenga vana vangu havana kuvenga mwana wangu asi vano mabasa akanaka kuti iwe ita zvakaita se zvakanaka. Kuroorwa vana vari under age hakuna kunaka kunokonzera matambudziko pamusoro penyika. Regai dzive shiri mazai haana muto. Mirirai vana vakure zvakanaka tovaroora muno zvakanaka. Mutemo manje unenge uchitaura kuchitimanikidza pasi pezuva kuti kana munhu aroora ari mwana under age anofanira kuti abhadhare. Makosti acho anofanira kuti abhadhare. Ende kudana nemwana mwana mudiki kureva kuti unenge wakamukunda pfunda ukamuita bribe kusvika wadana naye. Zvese izvi tofanira kuzvitarisa. Era kuti tipe nyaya dzinoda kutaura namambo. Ndinoda kuziva chaukudzidzira pamba pangu uye ndinoda pfuma yangu inoti mombe yehomai mukono masungiro uye ndinoda kubhadharwa kuchengeta kwandakaita vana. Akuda pfuma yakaita sei? Kunyora. Pfuma yavo ikuda inoti mombe yehwai, mukuru masungiro uye vada kubhadhara kuchengeta kwakaita mwana. Taura zvenyama. Pamusoroi, nhau yataurwa yechokwadi nokuti ndanatso kuona kuti kuti ichaswera ichitaura nevanhu ava kwavakabvira kutuka kwakawanda ndichitaura kuno mukuwasha wangu mukuwasha womunin'ina womurume wangu ndakabva kufirwa nomwana mai manje anonzi wispa unozviziva mwana uyo akakurira mukati memaoko yangu. Ndichitukwa zvokuti pakasvika kutorohwa mwana wangu baba varipo kureva kuti baba vakarohwa tikati hazvina mhosva. Mwana wangu iyi nhamba 2 amai ako ari muno ndii ndakasunga mbereko. Mwana iye akazvitakura ari kupuraimari. Pfuma. Matimini munoda kuziva chamukudzikidzwa pamba penyu. Yekutanga chitaura iyoyo tikapedza topinda mudzimu. Zvakanaka. Nyaya yepamba zvechokwadi ndanga ndakamirira mukoma wacho tichitaurirana nevako wacho nokuti mwana wangu akaigwa ndisipo paita hovhi iri kuitika nhasiye vakasvika vakagowa zvitumba ndazokumbirana ruregerero nevakoma vacho vakati amai vaya hapana zvakaipa ini ndakatora gumbeze ndakati manje ndakasiya gumbeze iri vana vanozoshupika asi ndikaandaramwa nokuda kwokuti vakanga vatanga kutiitira zvimwe zvavari kuita nhasi ivo wavo saka takataurana vakati amai tiri kusiya upi tiri kusiya uyu paumba sezvo mukadzi uyu mudiki uyu anga ane vatatu mukadzi mudiki ndiwo andikazokwanisa kuchengeta dai chi muzukuru wangu anova mwana wangu nokuti ndii ndakakura ndichibereka mbereko handina kana sipo kana chii chandikaona kwavari saka ndiripo kusvikirana pakumurapisa zvese vakadzi vese vacho vari uyu ndiye mudiki wacho vamwe vari mashiro kusvikirana ndagara nouyu ndiye akasaa achichengeta chi mudiki achichengeta murume anga anowakawo musha akazotowirira ini ndaigara ipapo murume atosiyiwa nouyo number 2 anova ndiye andisvisa nhasi kuti munhu number 2 iye uyo uyu manje mwana wangu akarwara zvekunge kukanganisika pfungwa mukadzi number 2 iye akasvika pakupenga zvekupenga zviye zvachiti a ndikuda kudzii ndikuda kudzii ndikati horaiti iwe uri kuzviona kuti murume wako pfungwa dzakukanganisika titi pamberi pasapa titangei tamurapisa kana tamurapisa tiona kuti anoramba achidai here zveshuwa takawirirana ndichiti tawirirana kana wana anyanya kukunetsa unouya kwandiri kana kuenda kuna amai vakana kana kuenda kwenyu kuzorora ndakazotoshama zvangu ndauya kuti ndikuda zvinhu zvangu zvese ndikuda kuenda ndokuti ko zvinhu zvinoitwa usina kutongwa here zveshuwa akaenda akadzoka akaenda akavadotiti akakwira dare murume aka achirwara zvishoma zvishoma zvekuti aivhunduka zvekuti zveshuwa right pose pavaivhunduka pose ini ndaitosvika nokuti uiswa munhu akakurira mukati memaoko yangu uye ndichiti pamba pangu nokuti mwana uyu musha iwoyo ndini ndakakwanisa kuutsvaga shure kwokunge anyimwa musha abva kwaakanga atamira kuenda adzoka arova baba wake ndakati baba wako ari right haufaniri kuupa futi umwe musha wakatadza amai vake vachiti ndoda kuti ubatirwe kubaba wako ndikati kana nini shuwa ngavakunyime pokugara shuwa takatsvaga musha achirambiwa uiswa achinzi vanhu mazengeza ndiri kuzopinda mukembi svika inini ndakasvika kupenzveredza vandakapenzveredza kuti musha uwanike tino varume wangu ari showani ndakati ndapota zvangu ndaombera mwana yekuti adzoke mupfuwa nekuti aane mhuri dzake ini ndiro dzanguwo uye hakuna kwaanoenda nekuti baba vake varamba vari kumozambique nechigumburo chavo svika mwana agara ipapo nhasi nozvikwerete zvandinazvo ndanga ndandikamirira baba wake ndiri pamba ipapo kuti inini mukuwasha ndazvinzwa ndapenzveredzeka kuti maguwa zvitumba zvomwana wangu ndisipo nokuda kuchigumburo chomukadzi ushu mukadzi uyezve mwana womunin'ina wangu ndiye akasiya murume akaenda kotonga murume achirwara ari siriyasi padara mambo akati shuwa ndotonga munhu akadai here uye akati chinotaura muromo asi uyu manje akakanga wanzwa kuti ndiye akaendesa mukadzi mukuru ndakati komunina wangu atiwo kudii ini ndiri kurwara ndokuchengeta naye ndinotenda mwana uyu ndaimutukana naamai vake vese mumafoni uyu achizviziva ndaisumuka 12 o'clock kuenda kurandutsira mwana uyu ndichitukana uyu mudiki wacho asi haana kudii Right, tanzwa zvamataura. Pamba pamutaura nezvababa ndopani? Pamba pandiri kutaura apa manje zvanga ndaa ndakuda manje no zvakazoitika nokuda ko zvanga ndaa ndakuda. Pamba pandiri kutaura apa ndopo mwana wangu wandikatsvagira ashaya pokugara whisper ashaya kana stand ndikati inini ndinotoenda kuitsvaga kusvika ndaiwana kusvika ndaiwana ndikati whisper stand iyi. Nhasi ipapo ndopananga ndichigara kuti kana auye baba wake pane mhosva dzakawanda. Iye zvino izvi pano mai iwo mai baba wake vakaramba. Mati pamba ndepawisi. Pamba ndakapawiswa ndaiwana. Ndiye akashaya. Ehe. Saka nhasi une mimba akunzi chibva yapa. Nhasi inini ndiri kunzi chibva yapa zveshuwa pasi pamba pangu ndanga ndakamirira baba wacho kuti kana auya nokuti hatingaswere tichinetsana bandiki ana bangu. Imi mamukamirira baba wawiswa. Amen. Kuti paanouya ngobva mamuti kudii. Totaurirana. Kuti zvakaitika pano zvakati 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 nokuti haana kumbobva akandituka. Maka mukamirira baba wacho nhasi nhasi magadzika uyu baba. Right. Handiti mutaurira yakachinjei. Saka uyu manje kumugadzika ndanatso kuona kuti ini handidi zvekuramba ndichitaura nevanhu. Aiwa ka zvamaida zvamaida kutaurira. Kutaura naye maana. Handiti maida kutaurira makuda kutaurira. Amen. Chimuudzai uyu zvamaida kuudza. Zvandaida kutaura baba waWispa asvika, baba waWispa ndiyeyo. Right. Ndaida kutaura nawo kuti mazviona kwamakabvira ini ndaiwira Wispa. Ndowandaida chete Wispa. Saka imimi kugoamba chamusina kundiudzawo kureva kuti ini haisisina chimiro nevarume vangu nokuti Wispa aenda zvino aiwa hazvina mhosva. Musha ndichitsvaga ava vazukuru vangu. Gumbezi randakatora ndakaitora vazukuru vangu. Saka chandakuda ndechokuti mwana achirwara ndakapanza 500. Ngatiite so. Panapa muda kuziva chamudziridzwa pano then vamadzijekesa imi makati pamba pajindika patara tsvagirani Whisper. Saka chiudzai kumena mena kuti mena mena baba kudzinga pepa pasi penyu kutsvagira whisper ndopambo baba wake vaimira kuti vauye ndakamira kuti vandibhadhare kana paine mhosva Ya, ndo. kutenga Ya, inini chandanga ndakuda pana baba ndechekuti kuya kwawakaita uchitaura ndikati handina hondo nemi, ndakuda kuti vandibhadhare ndezvandakuda kuti ini ngavachindibhadhara chi ndosumuka zvangu ndoenda. Ndazviona kuti Weston haasi kuuya, dai anga achiuya ungadai vasina kumbotisimudza pano. Alright. Kuda kuti ava vakazouya kumba ndobva kuti chibva ipana. Vakati chibvei pakuda kuiswa maroja. Alright. Wanzwa here? Wanzwa here zvataurwa nhasi? Eh, taura. Pamusoro yedare. Pane nyaya dzakawanda pakuita kupindira wani. Pamba pangu pandakatsvagira muzukuru wangu inini. Ndopandanoda kusvika nini pamuzukuru uyu ndiWhisper Zengeza ndiyani? Whisper Zengeza. Right, mubvunzo wangu wechipiri uri kuti stendi iyoyo iri kumira iri yani ndeyani? Ndiye wawe Whisper Zengeza here kana kuti anga akarendeswa? Pamusoroi amushiwane vari pano stendi, inini ndichitsvaga stendi, Whisper achibva uku akauya nomudzimai uyu ndiwe namba 2 uyo aenda uyu. Vakasvikira mumba mangu, ndakarima nawo, ndarima nawo, ndakati aa enda utsvaga wako musha. Akaenda kutsvaga wako musha, akagara gumo, ndakamupa mapureti mapoto, akaenda kubika uko zvese. Saka zvadaro Mukutaura Alright. here? Ndanoda kukumbura tiende zvinonguva. Pamusoro edare, ndatenda nemazuva ari kutsanangura. Rega ndingakurasisei. Weston mukoma wangu anonzi Weston Zengeza, ini ndinonzi Lenmo Zengeza. Kureva kuti Weston mupenyu anova aripo izvozvi. Saka nekuda Hanzi iwewe ndiwe ukauya. Haasi Weston Zengeza. Hanzi iwewe ndiwe ukauya. Ndaida kusvika ikoko. Weston aripo pakudaira nyaya yepfuma yavo, ndiwanira mutangiri nekuti mupenyu. Asi dai anga akafa, aiwa ndaimira semhuri, handira semhuri one. Dai Weston anga andituma kuti munin'ina kwaane nyaya uko, aiwa ndaiuya chakamira. Uya ndomira. Wakamboenda iwe iwewe. Katimbopindura ipapa chete. Right, iyo pamba inotoriwo nyaya itsva kwandiri kuti ndinodzinga ava pamba paWispa mwana wedu. Asi wakaenda here kwawatibva ipapa? Kwete, handina. Mazuva manyowani pandokutanga kudzwa. Kaona kuenda kwawatibva ipapa. Handina kana Kwa- kana kuramba wani- kutoziva kuti vari kugara ipapa hatisizivi. Kari kuramba wani kuti akaya achikudzinga iwe. Pamusoroi akadzinga zvakachenjera. Akadzinga aita. Kudzinga kwake ndokokuti mudzimai mudiki kako akatouya pandiri ndichichengeta Wispa uyo apa gupuro murume mudare achirwara, motikari yake haiwa neuyu. Saka ini ndingandichengeta muzukuru wangu ndiri ipapo? Ndakugomera mesi ndakutaura. Mati mwaina sabhuku. Ndazwa mita amushiwani. Eh, amushiwani varipo. Vari Varume vangu. Ndiwe uno stand. Ndiwe uno stand. Stendi inadzika Whisper. Whisper apiwa stand baba wake padinga. Stand yacho akatengesa akaenda kwakareva. Ndikamuti iwewe watari watengesa seko stand. Stand unowanin'ina wako kati vana vaWeston. Atakaisa manje ashara foni chekuti kwaWeston. But aiwa shara nazvo. Yakuti ndikakwamura. Ndikaenda kwavari. Saka akudzingai pasendi ndiyani? Akudzingai pasendi. Aiwa, chimbomirai usabudisa mvura pasina. Aiwa, ndatopedza. Weston handi aripo. Weston asati afa, akafa ndigumburati. Saka tichafonera Weston auye, mazvinzwa? Ndiri kutenda. Endai mogara pastand penyu. Zvaita basa. Zvandakumbira ndechekuti inini ndachiri kuchema zveshuwa, dai vakarega kundiitira. No, ndatopedza, ndapindura. Endai mugara pastand penyu. Weston, foni yangu nhamba dzake ndinadzo. Amen. Ndichataura naWeston, anouya uyo. Asi Weston.